chabvondoka munyika yeZimbabwe panapa chokwadi chonyatsobuda pachena kuchionekwa kunzi the army munyika yeZimbabwe iritori property yethe ruling party ZANU-PF. Those guys vanoita madesires nemawishes at the ruling party ZANU-PF. Sadapena mashoko chichibvondoka panguva ino kuchionekwa kunzi ava vemauto panguva ino upo wamhaka vachinzi why are they not defending the constitution. Sadapena mashoko mudanyogwa panguva ino tobva subscribe or like on the bell icon. Timina BBC anoposta Philip Valerio Sibanda umoziva kuti aiwa ndo vakuru vemauto anyora achiti checkpoint. In a leaked audio, Temba Mliso confirmed what BBC Zimbabwe has been telling the people of Zimbabwe to stop calling the so-called ZNA their army because Zimbabwe does not have state security. What you call your state security is ZANU-PF property, according to Mliswa. The whole Army General Command, Philip Valerio Sibanda, is now saluting business tycoon KUTYA Tagore, who bought 500 vehicles for the army bosses. However, there is no response from the army bosses to clear these allegations, meaning KUTYA Tagore is in full control of the army. Police and CIO, again, some few months ago, Tagore made it public that if you have money, you have power to control the army. Zimbabwe, you are in deep shit. Thomas Wantagwa ne BBC vachiti aiwa Tagore makamunzo achiti kana one mari watu controla vemauto. Ende panguva ine chokwadi ndonyatsozikanwa kuti vakomana vamuri kuona ava vana Tagore vari kudisha out my vehicles vachinopa kune vemauto. They are trying to bribe kuti vanyatsoconsolidate power. Kunyange zvavo vemauto vachiziva chokwadi kuti vanhu vavari kusapota these guys vanoonekwa kunzi zvigananda, they are corrupt, and vanenge vachipusha kuti vaextend their tenure in power so that they can funnel my state funds each and every day, each and every cent. Mashoko ari kuda panguva ino atikuna macritics, they are criticizing aiwa the ZNA vachiti they must stand and rise to defend the constitution, to defend the country. Pena comment section medu mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, paunchete on the bell icon.